Madam Boss Snake Under the Grass vazopindura zvataurwa namaititi vachiti iwewe uri mbavha, tinokuziva, you are a pathetic liar. Ndosekera wakadzimara wasungwa wapinda behind bars. Hi guys, welcome to TFA Files TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Ndonyaya yatakugirai guys, maititi namadam Boss yatanga hondo yemarudzi. Maititi ndo vatanga kunyomba madam Boss vachiti ivo sei vaposta picture ye3D vachiratidza imba yakanaka zvisingaiti varida kundisvotesa. Saka maititi vatuka madam Boss vachiti ivo imimi munorarama life efeki, mune chitsotsi, hapana imba indine imba yangu iri kudema. Asi madam Boss vazopindura vanyora ivo vachiti ivo, but it's a deleted post. Vanyora madam Boss vachiti imi munhu uyu hamusi kumuziva, ask Bustop TV, I miss them, ask her ex-friends, unopera strong. Anyway, tell her you are a pathetic liar and she believes in her own lies. Taimeka sure kuti hapana kana one chaanoziva about your achievements. As long as she is close to you, she will get jealous zvekuti mega maitoti asi agarwa. So we are used to hide a lot of things away from her because iye ndiye aida kuomborerwa, manje gava rakafambura musiwo. Tell her to stay in her own lanes and congratulations on her achievements. Atave kuziva kuzoti ese aye aine patil behind bars, ayewa shiri yakazongofa wani. Ndozvataurwa namadam Boss vachipindura zvataurwa namaititi vari kudedzera kuti akadzimara asungwa nhema dzega dzega. Pataiva tiri shamwari taitomuvigira zvinhu. So madam Boss vari kuti pavaive vari mafriends maititi munhu uya anofarira kungoda kunzi iye aita chakanaka, but kana vamwe vanhu vakaita zvakanaka havafari, vanoita jealous, kana kutourayiwa unogona kurayiwa. Ndozvataurwa namadam Boss, asi it's a deleted post guys, bear in mind it's a deleted post because most of the people mukauya panapa munozoya makutaura kwamusina kuswera muchiti wazvawanepi. Thank you so much, please don't forget to subscribe.